Right. Madzibaba Oscar, we. Guys. Guys, yaga master ikushwe kutanga mshongo wechikosoro chavana. Asi chivava hai. Yaga master guys ita kunge mshongo wechikosoro chavana. Asi chivava. Desa ma eyes blue kitu zvinokuti haimwiwi yakadaro mai mwana. Haitomwiki. Yakadaro haitomwiki mai mwana. Right. Pachipamwe. Ndani chimwa zvangu ndichiteerera ndichiti ndikadai. Ndumwabijana ndikadai. Ndumwabijana kuti ndione kuti zviri kufamba sei. Tadzoka kune uyu muroyi uyu. Mondi muroyi murapist anonzi Madzibaba Oscar wepaDurban. Madzibaba Oscar wepaDurban imondi guys. Ukaona uchiri kuinda kumasowe ekumadzibaba Oscar kuDurban uzo there's something wrong. Mirai ndikudzei. Madzibaba Oscar uyu akaenda kuMozambique. Ndoko akaenda akanoromba zvinhu zvake handiti akapiwa musoro wake wegora. Saka musoro wegora zvaunoita guys, musoro wegora unotokuudza handika unotokuudza zvinhu even zvakaitika makore au zvawakaudzwa kudhara zvakaitika kare. Hanimaona hanzi inonzi Hega Muroi. Hega haiti haga iyoyi haiti. Ndikuzama kuti seya iri kuita kupisa kuda ndichajaira mheno. Hanimaona. Saka akaenda kuMozambique ndauya neinformation yake akanopiwa musoro wegora. Zikitiria rinonzi gora ndinoziva. Saka zikitiria rinonzi gora zvarinoita hanimaona rinofembera. Kune vanozaida munobvunza vabereki venyu kana kunobvunza vanhu vakare vanokudzai gora rinofembera guys. Saka ndo rakapiwa Oscar uyu nevamwe vakamukombedza ivo vana vazabata kwavo. Ndichakuvigirai profile yomumwe nemumwe ari muvidhio iya. Mumwe nemumwe ari muvidhio iya ndichafamba navo ndichauya navo vose handimaona. Ende ndari tsara netimu rangu aiwa kusowe kutagadzisa ende tichafamba zvimwe zvakanda kudzai guys. Ndoda kuti musi nyaya paita chiridza zvanga achiuya chichinya pane maminyenzi ake azviite. Handichatauri zvakawanda because unenge aripo nhasi haasi kuvata. Madzibaba Oscar haasi kuvata stress yakakwira kusvika uku. Asi asati apedza newe Madzibaba Oscar hatisati tatanga tichafamba newe kusvikira zvaita. Hanzi birthday rangu ndiani maitamira nashe happy birthday dear, how are you and happy birthday mwana kuitire zvakanaka makore awedzerwe. Handitika 36 aiwa wachembera munini wangu right. Saka gora rinofembera guys. Nda kuudza chinhu wane nyaya dzevapostolidzi. Ukaenda kumapostori kuva vemisoro yemagora unoudzwa zvazviri. Animaona unoudzwa zvazviri. Waudzwa zvazviri zvese zvokutoti ndo maluwiro anokuitai. Ndoda kuti musakanganwe guys. Handika kuti muzive kuti Satani akadzingwa kudenga. Adzingwa kudenga Satani anotori munhu ane matricks. How many people vamakaona guys vachienda kuzvinhu zvakasiyana vachinoya nevana vachinoita mamarriages ikoko chiozvidzanisa kumberi. Satani ane simba rekuti gomo vapa uzviita achizviita. Animaona Satani uyu anodaro. Asi zvinhu zvaSatani guys hazvilasti because zvine masacrifices mukati. Zvine kakuripira kazvipa kuti zviitwe mukati. Animaona unoudzwa zvese ukoudzwa asi kuti chiyambutswa kundiso hapana. Unogopiwa matombo aya handiti ugopiwa matombo ugodai ugopiwa matombo ugodai ugonzi kanda kumabva zuva idai Rusevheni ugoimbiswa Gabriel odonha ugoimbiswa mhero zvaunenge muchiimbiswa. Hakuna kundiso yamunowana nekuti musoro wegora unenge uchiprofita. Hamuna umwari muzvinhu zviri kuitika izvi. Ndosaka muchiona kuti vanhu vakafanana naOscar uyu Madzibaba Oscar wepaDurban apa uyu hanimana gainyatsosindisa tonanyatso vasiri kuzanyaya pavanosvika vazotutana nezvani. Hanimana uyu anozviti Madzibaba Oscar wepaDurban uyu hanimana. Ndosaka muchiona zvinhu zvavo zvavanoita zvatozara kusvika pakuti watove rapist watoti umbavha oti urapist mukati nokuti zvinhu zvavo hazvina umwari mukati. Hazvina umwari mukati. Johani Masowe Chishanu yataiziva guys munobvumira nevakawanda makaenda kwa Johani Masowe Chishanu. Johani Masowe Chishanu ndo kwaitonyadzisa kuinda kudhara because waiziva kuti kana une mhosva dzako dzikunofumurwa uri paruzhinji. Paruzhinji pakazara vanhu ipapo ndo parinofumurwa mhosva dzako. Ko iyi yava Johani Masowe Chishanu yekupi ishi yekuti iko zvino ava mbavha idzi they chase money and they chase makumbo evakadzi. Yava Johani Masowe yekupi. Don't worry, Eggy. Don't worry, Eggy. Not too much information to be divulged on live because he is here. And more.
Joan Masawa yekupeshana. And the kudos information yake is saying akatanga ari kunguo tsvuku. Makambona ufana uhu. Imi guys mwenye kuruza. Ufana uhu. Iwo umbaba ufana uhu. Matera ahuri kuita mariso. Matera makudhara taiziva kuti kana uchinda kunoprofitiwa uchinda kunoshandigwa unoshandigwa nemadhara makuru ane ndebvu dzakachena kudai iko zvino hongo ufana maimwana kuma20 chakadaro early 30s ndio unenge wakamira uchikushandira usati wagona kubata mafeelings awo haugoni kubata nyama dzawo haugoni kuvhara mabhurugwa awo ndio unenge uchikushandira ipapo hatongo ndaseka stereki ndichiona vachivhaira paprofile picture yavo nebenzi yemaziso ya ndaseka so ndikati ndo munhu wacho right anikati munhu andi vari kufona hello yes ndiri pa live okay all right okay hanimoni kuva mari dzenyu ndizame mchinzi motengesa zvakati kutambwa 10 nya guys nevafana ndoda kuti muzviongorore even kana ndichikudzai mubatisise mapostori maprofita mazhinji amuri kuona pa even pasocial media makamboona mazera makuru makamboona mazera makuru here ndiudzei kana kuti hupfana ihohu ndo wakangozara uchimaketa pesa guys ukaona munhu atouya pasocial media achizvimaketa achibhadhira masocialites kuti ndimakete basa rangu rechiprofita run they don't want peace run ndakambokudzai ndikati munhu anogona guys hautouyi uchizvimaketa handi muri kunzwa ukashandira vanhu vawashandira soko rinofamba word of mouth rinofamba makabatsirwa nani indai pakati guys ndio pandakabatsirwawo munhu asingatombozivi social media unowana line rakasvika uko hanimaona achikudza kuti unotenda kana wabatsirwa havatouyi pasocial media kuzoguma nekutsvaga zviri kuita vanava havatouyi kuzoguma vakazara social media yazara endai kutiktok endai kuinstagram endai kufacebook kwazara vanhu ivava umwe nomwe ndinogona ini masocialites harambi kamari musablame masocialites harambi mari kana uchida unongouya ukauya nhasi iro rizimbabwe irizi oscar iri rekudurban rikauya nhasi ruti ndimaketi robhadhira mari yaro rongomaketwa mangwana kouya mheno kuti ndiani futi ndiani madzibaba taku vacho vouya kana kuti madzibaba taku amheno voti ndimakete vanongomaketwa futi anenge vachikotora mari kwanzi inkanyezi manyeza SIS MELLY I really want to talk to you very important please you get to know this please okay call me my sister my WhatsApp is very open I think you have the WhatsApp number guys kana musina mupewo number ukangoona vangouya pasebudai tendera raniwo munodhiwa kuda zvine nchikonaika munodhiwa kuda zvinhu ende muchamugara makadhligwa mari muchagara munozati vanhu vanorapa cheche variko guys let me tell you do you know kuti vanhu vanorapa cheche variko but hamuvawani pasocial media zvokuti vanoda kunomaketa kuyoutube kutoziva kuti kune youtube channel tonomaketa ikoko vanhu vanorapa guys havana nguva nokuti kunotogara kwakazara kwavanenge vari ukaona muna kuita zvokumaketa pasocial media tsvakamarika muzozvotorisa value it has lost its value hamuti munoda kuudzwa sei kune vanhu vaseka vachitadze vanhu vakazorepiwa sei vanhu vakazodii people munoda guys makavaona pane pasocial media imimi don't worry really makavaona pasocial media panapa vanhu vachienda vachimwiswa petrol hamuna vaona desperation guys can push you to do things zvaunenge usingafungiri kuti unogonota paupenyu andimaona desperation makaona mwachinzi idyai uswa makaona mwachikuriswa mabhurugwa muchechi ndivana madzibaba anzi madzibaba yanu Oscar vachikuriswa mabhurugwa pakati uchinzwa yani mabhurugwa napasta makavaona vamwe vachijiswa nyoka makavaona imini pasocial media panapa vamwe vachimiswa petrol jiki domestos makazviona thank you Walter vana baba ava vari good kumanipulata kana muchiziva vanhu musoro wegora kaWalter musoro wegora waya unomanipulata vanhu ava mbavha is very very good at manipulating you guys
very good. Vane sweet tongue yatistori naisu. Vane sweet tongue. Vane imwe engu yanokupinda nekuti unoti ya chokwadi ya vachifamba newe, vachikuredza, vachinda newe. Hanzi ndakadyiwa 200 US, wakandodyiwa 200 US Loreni Shoma. Pane vanhu vakadyiwa mari